Dr. Barnabas Marambire vadisappointwa zvikuru nebehavior yemaZimbabweans mushure mekunge vaposta pikicha vakamira nemwana wapresident. Vari kuti kune avo vanofunga kuti vanoda kuita zvematongerwo enyika, aiwa ivo havasi izvozvo, vakangomirawo nemwana wapresident. Vataura zvakare vakati kana muchida kuita zvepolitics endai munozviitira kuZimbabwe pane kuti muuye kuda kuzviitira pano papeji rangu. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vanyora tsamba yakareba vakati iri kubva panzvimbo inorwadza yepakadzika pemoyo wavo. Vati ivo, I want to express my deepest disappointment in the way some of my fellow Zimbabweans behaved. It shows a very high level of ignorance. Nezuro, I shared a picture ndakamira nemwana wa president. It was a clear picture yaitoratidza kuti vanhu vangosanganawo pa-airport. Ndiani asingadi kutorwawo picture nemwana wa president? Because of that picture, vamwe kwava kutotanga kuisa negative comments, especially those who were saying hasi sina basa nema-motivational post isusu takutoita zvinhu zvana president. Inini I have never shared motivational post, but ndaitodzidzisa mufunge kuratidza kupusa kuzere ndo kwamakaita. Vamwe vari kutofunga kuti kana vakaverenga vanenge vatoitira inini favor. Aiwa, that's nonsense. Hapana chandinowana ini kuti iwewe wadzidza. Dzingoriwo shungu dzangu dzekuti tisimudzirane, asi kana waona kuti iwewe haudi kudzidza, ndezvekumba kwako. It's your life. Vanhu vakaita seivavo havafanire kunge vari papeji pano. Remember, makafollowa voluntarily and still you can unfollow voluntarily. Inini, I'm not a politician or an activist. I am an entrepreneur and I play a role of an entrepreneur. I will never speak or comment on things related to such topics. Regai vanoita zvematongerwo enyika nevanoita zvema-activist vaitewo izvozvo. If you can check, ndatova nemazuva ndisina kuposta zvema-food for thought zviya because ma-colleagues angu akawanda vakauya vakati regera kupa vanhu such information for free. There are so many people that are paying a lot of money in schools and business seminars to get such information. But vamwe ndo vari kutoti hey, hatichadi zvidzidziso zvako izvo. So be it, man. Kana kutorwa picture nemunhu kuriko kunoitisa mari, saka iwe wacho endaka unotorwa picture navo uite mari. Vamwe vanhu vatori shallow, so vatori ignorant zvekutodaro. Kana uri umwe vanhu vakaisa negative comment papicture randakamira nemwana wa president, ziva kuti ndiri kureva iwewe. Kana uri umwe wevanhu vakatoisa negative comment, ndiri kutoreva iwewe wacho. Don't make me a fighter that I am not. Kana uchida kurwisa hurumende yacho, endaka kuZimbabwe unoita uri ikoko live, kwete kuda kushandisa platform yangu. Saka iko zvino ndichati admin wangu aite ban and delete vese kavanotuka. Pikicha randaisa iro ndo zvinofarirwa nevazhinji, kuona nhamo chaiko. Anything that resembles wealth is rejected. Saka unofunga kuti ungasimukawo seiko with such a mindset. Those who say hakuna munhu anotengesa matomatoes akazoguma millionaire fail to understand something. It's not selling tomatoes that made such a person a millionaire, but a unique intelligence in that person, which was very smart and calculative enough to grow Marima tomatoes into something huge. Kana iwe usina kana intelligence haungazvioni ende uchagara uchingoramba kuti hakuna munhu anoita millionaire neMarima tomatoes. Zvinova zvichaita kuti ufe uchionera rugare panext door. I wrote with a heavy heart today because ndaona kuti pamwe pacho tine vanhu vasingadi kufunga, vanongotaura zvisina deep analysis. Don't take your anger on me. I don't owe you anything. Hatizivane. Wakauya wega pano, kana pasingaenderana newe baya sha uende kunoenderana newe. Have a good day, CEO head boy. So vanyora zvinotoradzawo chokwadi kuti aiwa heavy heart chaiyo, nekuti ivo vakangositorerawo pikicha ravo vaine mwana wa president. Vanhu ndobva vatouya vakati imimi Barnabas muri kutoda zvepolitics, muri kutofara makamira nemwana wa president chino vanhu vakataura zvakawanda. Ivo ndobva vazongoresponda, but vanhu vari kuti imimi muri manager, handiteka munozoudza vamwe kuti musaresponda. Ko imi madiko kungotambawo a no comment show. Please manager, siyai nevanhu vacho, chingovabvisai ka. Okay, vamwe vari kuti ndizvozvo zvamuri kutaura, asi tiri kungoti isusu for example Chamisa anomira here naMnangagwa. Hameno kuti vari kuedza kuti chimukoma ava, asi vari kungoti ndo picture yazvapa.
mazwi akanaka chaiwo. Nyika iyi ine vanhu vane kufunga kwakasiyana siyana. Tikada kudzingirira wese watasangana naye hatisvike bosi handei mberi nebasa tichipanana managets ekudzidza nemamotivation iwayo. Hazvisi necessary zvokuti munhu wese ataura something tomanya kuda kundovadzidzisa. Vamwe vacho havatodi kudzidza, ndivo kavairova maticha namarekeni. Dai musina kutozvipindura, ndiri kutomutsvakawo mwana wapresident ndoda kutorwa naye foto. Your life, your rules, unoita zvaunoda. Chokwadi sematauriro amaita. Hapana asingadiwo kutogwa pikicha nemwana wapresident. Guys, vanhu vanodyira sadza ravo muplate dzegoridhe kana kuti dzakatengwa kuChina imikani ndiani asingadiwo kutogwa pikicha navo. Zimbabwe is divided. Personally, I followed you because of your business nuggets. You share? Once you started mingling with politicians, it overrides everything you worked for. Our politics is toxic. We judge you according to side that you choose. We expected better from you. Tangataita move one nezve fake doctorate. Vamarambire vabva vati uyu havangambomuregi. Vabva vamupindura vakati iwewe ndatoona kuti haupo belongi here. What is mingling? Iwe izvezvi ukasangana nemwana wapresident autore here picture. It's not like une tatine meeting by airport or something. No. Kana ariwo mafungiro ako, you don't belong here. Vabva vango ignore nyaya yefake doctorate iya zvichibva zvangopera zvakadaro. Manager vanhu mazimba ndozvavari havari kuona chakanaka. Same kune vana venyu nyati family, they try kuda kuudzira vanhu zvokuita. Sekuti is their life, yet they are failing their own lives. Vanhu mweya wegodo ndo uzere too much. Vasiye vakadaro panapa hamuna kukoka munhu bodo. Munhu akabaya follow option asotwa ngaabude. So ndo mashoko abva kuna vamarambire vachiti vedway hatingarambidzwe kumingla, not kumingla, just to stand and take a picture na anyone. Chero kanzi ipolitician rakaipa zvikuru kokungomirawo kutora picture zvinoita sei. Hamungamborambidzwa kutipa mafood for thought vedwe nevanhu vasina chavanoronga mu life yavo. Mafood for thought enyu aitotibatsira mufunge. Isusu tatatova nemazuva akawanda tichitotsvaga kuti ko chichaitika, because taitoziva kuti every morning doctor vanenge vatotivhura maziso. Tibatsirei hedu isu tinoda kubatsirwa. Movhura isusu tinoda kushandisa thought dzedu, because ndo chikafu chepfungwa dzedu. Mukasadaro tinopera neanxiety imo muno munyika. Vanozviitisa vanhu ava. Kana vanhu makundikana upenyu hwenyu, don't worry kuudzira munhu zvekuita. Kuda kuita mareferi ebhora muupenyu hweumwe munhu. Aiwa guys, taramba. Mazimba bvisaiwo godo. Muzvininipise, mudzidze panga pachidzidziswawo vamwe. In Zimbabwe, it is said we have freedom of expression, but when someone speaks their opinion, one becomes an enemy. You are teaching the public freely an expensive education that can help some to a breakthrough, but we cannot turn a blind eye to people who are looting public funds of this nation. Why are people so uneducated and thought of giving them some food for thought lessons? It is because of the collapse of the education system in Zimbabwe. Because by Mnangagwa's family in ZANU-PF, ndo patasvika pano. Ichocho ndo chokwadi chisingavanziki. They destroyed our country, and when you post yourself with one of them, people will always talk because vanhu varemerwa nenamo, vanhu vatambudzwa nemhuri yaMnangagwa. I disagree nevanhu vanotuka, but don't silence people because they express how they feel about the picture. Ndeumwewo ane maonero ake anga achiedza kudza vamarambire kuti freedom of expression tinayo, asi imimi hamusi kuda kuti tizvi-expresse. People are not ignorant, rather it's you who is ignorant in lacking to know the bitterness associated in those vana vemalutas. Marambire say, with all due respect, there was nothing wrong with you taking a picture naye, but sharing it to hundreds of thousands of views on social media attracted the comment that you got. I share the same sentiment with the people who commented negatively on that post. There was no problem in keeping it kuma archives kwenyu. So comment section ine ma opinion avo chero mukadi apana nyaya iripo chete hombe ndeyekuti imimi tsiurai nyati. Hangashandisi mota yemiliyoni kudzidzira kudhiraivha nayo mumasango ekumbumalanga uko apa haana mapepa, anoitorerwa kana kukidnapiwa. Munhu ngaaende kuchikoro dei mamubatsira matomba managetsi wayo, because ndiye ari kunida managetsi, kwete ruzhinji rweZimbabwe. Isusu tiri right kuno, hatisi kupema, hatina chatiri kuda kuvanhu.
marwadzi wa mukuru chokwadi, I can feel your pain. Ukaona mambo vave kuti kana usingade kudzidza ndezvekumba kwenyu panenge pachatapa, and for sure you wrote with a heavy heart. Mukaona vachiramba vachidai so ndiite manager ndobloka one by one. Social media iri too toxic mukuru. Musaverenga makomenti anodarika 5 every time yamunopinda mucomment section. Hapana munhu akakuinsult hai. So munyori wecomment abva away akati aiwa ino handingaponderwe musaga ndoda kuzotaurira ndega handina kukuinsult hai hangu, but I found it on bed test, especially if you are of the masses. There's nothing special about that family. They are human and have done nothing to admire for the majority of Zimbabweans. As someone who support people for a limited from a limited background, say akabva Nyati, you should understand how pained our people are. Don't fall into self-defense and self-righteousness. Those people have destroyed and killed Zimbabweans because of their bad governance. Every time you see them, remember all the dying mothers in our dilapidated hospitals. Every Zimbabwean who has died of a curable disease, yet they are living in opulence. You met them at the airport. If not working out of Zimbabwe, how many Zimbabweans do you think would afford boarding a plane? A whole country being denied an opportunity to have a decent living. The hate that we have as Zimbabweans was bred by the party iyoyo. MaZimbabweans tiri kutambura and only beneficiaries vezanupf ndo vari kurarama. If you are living in squalor, working menial jobs to survive, always remember you have a potential to be great, but because our country is being ruined and many of our people are reduced to cleaners and hard laborers, so if you don't get what's upsetting the masses, maybe they were right after all. Ameno kuti Dr. Renyu ndore machokwadi here. So uyu ndiye akanyora comment yacho achibva azodzoka akati aiwa musaramba motipondera musaga, regai tikupei facts akaita kuti tibehave that way. So guys, mangozvinzwira vamarambire vati avachakupiwa food for thought nekuti hamudzidzisiki ndezvekumba kwenyu izvo. Do leave your comments on what you think. Thank you for watching.